Magadi, serious thing, see it. But anyways, before I go any further, remember Ajita and Mamonya pamberi pangu. Vamwe ma artist, ma selector, madman wapera tokumamisa wakura. Randiti. Murkona Mamonya, I don't know them personally. I have nothing against them. But I started and Mamonya pamberi pangu because I went through it in life. My days by Tyre switch bounce Africa A1 sound white dub and stereograph ko Zimbabwe. It was all in the mind. You know what I mean? Because my settings a dancer. I found go which chagamuna and masu supposed to be within the crew. Muna enda ba don deba muna abakusumuza ma speakers. But wafana wakuya manje bichimonya they think kusumuza masimbi kurova. Akuskurova. Masimba anofana kupa discipline. Utamba karate, it's discipline. You're not supposed to cause violence upon a next man or a woman. I'm talking from experience. Still, even Dagaroa and Ro and Dagamira, not Zorida. On Afana Masala di Saladu. I think Jana Babonya and Mari, and a Seguro Yanimari. Wangwin Munufamba de Motu. Take 1 minute to walk away and come back. Roma manis yao. Wakapekera tuchet aneta chivewe. Manis. That monya you never walk again. What since we see that? Kanone moto. Usaro kumukunu. Uruwa paska orai. Mumanis. Panikep. That person will never walk again. Mudanso medum kana uma club. Udala wangu sina nema masuru fanke wako mazoana vazhinji vakuruwa amatablets vakupiwa zvimadhepo zvavarikuruwa anga vakuruwa mainjection ndo anonzi madhepo. Saka kuita masuru aufanira kushungurudza vamwe vanhu. That's all I want to say. Zvinhu zvekumabhawa zvekuti vanhu vanouya just because une masuru wakuda kupinda mari aiwabhadhara padho. I experienced it tichiridza kuJobs night club. Munhu anga ari padho pedu sakarohwa wataiti bouncer wedu. I couldn't take it. Arowa neMamonya. For what? Ndabanda zviraramba izvozvo kuti ayewa ndana murove. Ndaitonwa koti rangu. One time pane munhu ari kunzi Monya iye nebhodhoro musoro. Wasinzwisisa. Zvimwe zvinhu unogona kurohwa wakavarairwa, but take 1 minute to walk away and come back. Kana uchitya, it's ball. Ngorohwa wakanyarara, but handina Monya pamberi pangu. This same incidents used to happen for student. Mamonya we amungaite show tisina pasina Mamonya akata. Oh. Atozvifarisa. Chibata one wire. Ndakataurira Mamonya. Munotoaziva Mamonya acho. Bata one wire pa sound iri kurira uone kuti zvinopera sei.
You understand? Kana Mamonya achinetsa pagedhi, siya apinde mukati. Kana musingakwanisa kuvarova pane vanhu vemutemo, inonzi police. Zimbabwe Republic Police. Apinda mukati, vapana especially kumasababu. Mune motikari dzakanaka dzinomhanya stereke. You go to the police, come back, unongoita pinpoint. Uyo, andruambama, uyo, adayo. Anogona kubuda, but usiku anomborumwa nemosquito. Ari mumuningo. Iwo mafara wako anenge apera because unenge wadisrespect waro wanemonya. Saka unenge wakumpo punishment yake. Kana usiri wakuurwa, take a minute mwangu, walk away, find somebody with a car, go to the police. The police will jump in that car so fast. Hakuna monya anorova mupurisa, especially muZimbabwe. Andiri munoziva kuti mapurisa muZimbabwe afambe nefuti. Uniform yavo is authority. Kungoipfeka chete zvatochinja. Kana uchifunga kuti kunyebera bisa yeti mupurisa uone kuti zvinofamba sei. Kana kuti ngobata kana mupurisa ngomubata chete. Uniform yake ungodaiwo chete uone zvinofamba sei. Mapurisa emuZimbabwe haana monya. Saka muri kuona kumabhawa uku nekumashows. I have a young man anonzi Tinashe Bodislam Chakari. He have been saying this for a long time. Kuti Mamonya ari kundikanganisira mashows angu, Mamonya nobody did anything. And did it. But I will tell you, the same person everybody idolizes, a big promoter in Zimbabwe. Ndiye aititumira Mamonya kustoda that. Kuti vauye kuzovhiringidza madhanzi edu kustoda that. Check it out. Look around you kuti kana kuchitwa show a second genre, it's only one person who's doing it. Monopoly. It took over the situation ne Mamonya. Mamonya acho mamwe acho akutomutambudza izvozvi as we speak. Achadi kutomboaona that promoter. Wanduku kutaurira vanhu munomuziya. Munongoziya this is social media. Takataura mazita toswera tanzi madman anga achitaura ningi, but that promoter akakanganisa mashows epastodat. Kusvikira stodat hoyanzi haichabhukiswa zvakanzi chienda kuNetball complex. Same thing happened with Netball complex. Mamonya anovhiringidza. Mamonya ndiye anoba mari. Vanotora matiketi vachinotengesa panzi. Instead of going safeguard or get a couple of police officers. When we used to do a dance pastor that war, Isusu. Forget about Zimbabwe. 10 years Zimbabwe, can I white dub? Mapurisa anga sikade kuonekwa iposta yabati Babylon. Tansikade kuziona because kwa put kwamba nje. Saka Mamonya tangatiri vanhu vanongo controller magetman. Anga asiri Mamonya, anga ari magetman. Wedzera. Izvozvi mashows esa takaita pastor that will pai is Silverstone. We had to have approval from police to keep the show. That was the first thing. And they will ask you, how many people are you expecting? Wakataura 1,000. So wakataura 100 people, one police officer for every 100. Saka you have to pay. If it's $3, $5 an hour for 10 police officers. SMA shows that we involved police. Police was our security on top of our own Silverstone security, not Mamonya. But you always find out there's always two people, but also
Before you know it, atomira padopa I have to control a gate. You know what I mean? And we used to let it go. But it's now out of hand. Kuno Canada kuno. Artist akabva toti ku Jamaica achita mashows kuno. Awufokaona munhu ane mashow pagate. Because mapolisi anenge ari panze akapaka motikari 4 or 5. Panenge pane vasikana pagate. It's simple. You can't fight the police. Hell no. Noswera watonorerwa mumasewos warara pasimbi parata kana pafloor. This is not against any munhu anozviti monya kana anonzi nevanhu uri monya. We don't know what transpired before the incident. But what I'm saying, this has been going on for years. Mashows and Morgan heritage, we had so many things that happened. You know? Mamonya. Mamonya got out of town. Blawayo. Security out of town from Blawayo. Then the guys from Zimbabwe, they felt disrespected. And they went in a street fight in Mamonya Blawayo. You understand? So, most of these nightclubs, event keepers, pay the police. Now soldiers can be used as security of an event because it's overtime for that soldier. In Zimbabwe, you can inquire about that. It's happening. It's a 3-4 soldier. One out pana no better Hwezha. No go pay some sports. Saka yes, what I with my events from now. You're supposed to know. Kutumpurisa na Mamonya. Pambiri pake. Anyone wazhinji wekugeto havana Mamonya pamberi pavo anyways. Vange haini nandina Mamonya pamberi pangu. Saka that promoter wanda kutaurira effort. Back again to that promoter who has monopoly of a lot of venues that Magneto youths need to use. Remember that need. Those venues are community venues, council venues. Started everything. That's the truth. In case you never know. I tumira Mamonya my events evangwanu. Mamonya ono disturber. My events evangwanu. Over our badara mari. And I'm not feeling it zoko. And I'm not feeling it zoko. Hwezha. Mamonya upi wama $20-30 US. Show beanza yapera. Premature ending. Iye panoita mashows ake. The same people vakanovhiringidzwa kundovaonoona vari pagate pai. But vakazotanga kuzomubira mari. Then you have to find other vanoti Mamonya or security yokuisa pagate. Then they started clashing against one another. And it started affecting that same promoter and monopoly. Especially in Harare. Zimdancehall, the one who we end up. People go and say, oh, this guy without this guy. No, he was never there. But he destroyed the small little promoters, the small little event organizers in Harare especially. Because I to Miravan by noise.
ikoko iva anonzi Mamonya yawo. Ndakamborowa neMonya like I said. Ndakatoenda kumapurisa yakatoperera kukoti. Today that guy when he sees me angarambari haagari kuri. Angara muna 7 ndinogara muna 2nd. If he sees me, he says hi to me, I say hi to him. Do you remember? I forgive, but I will never forget. Akarasikira kusiriko. Anozvoona kuti mawambe atanga. Aisiya. Aha. Saka apana kumasababu. Musa jairiro nemunhu anoenda mujima achinosumudza masimbi. Waisiya. Mutsa mota uende kupolisi. Mutsa mota uende kumba. Utora moto. Kana unawo moto motikari. It's better. Kuti uwe usungwe uende kujeri. For your honor. That's what I'm saying. Rova. Mtekenyedze. Zvidya izvi. Mtekenyedze zvidya izvo zvizvi. Enda urambe. Zvakangoitika kune 1 or 2 chete. Unoona vese vanozviziva kuti kwakati hakusvikwe. Ziva izvozvo. It's simple. A lot of potential promoters stopped promoting events because of the so-called Monyas. Kutoregedza kutoti hai zvindazvirega izvi. Vanhu vanenge vachifunga kuti hamaya haiwa rakaflopa aiwa ina kuflopa. Mudhanzi munenge makazara. Mamonya ari kubhadharisa half price bado. You understand? But wakaisa security yema friends ako awakakura nawe kuti ano iwo ndikolectirawo mari iwo ita so iso. Vanogona kubabhadha vazobafa ndiMamonya. Mamonya akatenga motikari. Vanotoshaina takatombowanzwa itoshaina akaka ndike pashowe kwaningi aka ndike kamotikari aka ndike pashowe paningi. Vanotenga mota mangwana acho. Saka what I'm trying to tell you kuti usatye munhu because ane mamasuru. Never. Ndanditye munhu because ane masuru. Anditye. I have no one I fear on this earth. I respect people when they're doing their job. I respect police, I respect the soldierman, I respect the security. But my events, if they don't respect me, that's when the war starts. Ndopantangira hondo ipapo. Kana kushowa respect, wakatadza kundi respect nini. Just because une ningi, une zvimanyama zvawakaita kutenga. Aha, kuna izvozvo. Kana zvanyanyonetsa, most of them tinovaziva, akunzi hamuvazivi, munonyatsovaziva kuti uyu ndiningi. Vazhinji vane hanzvadzi, vazhinji vane vakadzi. Kana uri munhu wechirume wadisrespect, ngotsvaga hanzvadzi yake kana mukadzi wake. Opedzerana naye, anozvisungirira munhu. It's simple. Ndozvinoitwa Mamonya izvozvo. Hwezha. It's a disease. Yokuti munhu angofunga kuti asumudza masimbi afanira kungorova vapfana aiwa zviitwe izvezvo. You know, munokanganyisa mafaro evanhu vakawanda just because you are bulky, une mamasuru. Aiwa zvibude jamani. You know. But the story is, it started from that one promoter and a monopoly. Muharare especially.
He's the one who started that. I know. I've heard. Ndakatombogara nemamonya acho achitotaura kuti hando yatinotoita ndotozviziva asi zvinhu zvekuti like takatombozviitirwa but kwatiri zvakaramba kushanda. Hazvina musangano mukati, musanyeberwi. Hakuna musangano. Kana munhu uriwa kumusangano kana une masuru enda musangano kwako une masuru. Tarisa vanhu vese vari kumusangano kwayo vanotungamirira nyika uone kana hwana nemasuru. Vanoshandisa inonzi authority. That's why it's honorable. Havatombozvida zvaizvo kunzi vanhu vanorohwa nemamonya. Ona kumachechi vamunoti maprofeti kana vachiita all night, everybody vari kuZimbabwe vanokutaurira kunenge kwakazara mamonya vanenge vakasimba vakapfekedzwa hembe dzeblack. Unotenga wega kahembe dzacho dzeblack hanzi crowd controlling. No, vanenge vachinzi rovai vanhu kana munhu asikateereri. Mondi dzinoiswa padhuze nemari yaunenge wabhadhara as offering naprofit. Takazvitaura kudhara but vanhu hamuteereri. Unoenda kuchechi kwokuti profit akuchengetwa nemhondi inotozikanwa muZimbabwe kunzi iyi mhondi akatombopika jeri. Ndari kuprotecta offering yaprofit. Osiya mari yako pakadaro. Iwe usateerere kanini. Ndokwazviri kubva izvozvo. Kune vanhu vanoda kumonopolize zvinhu. Ngatizoona zvinhu chi hazvibude manje. Even maartist edu aya, you don't need a monya padhuze newe. Your voice should be the one to control the crowd. Kana ukaona kuti apo hapana vakuruwa munhingi, use your voice to control the crowd. That's why pane ma-MCs. Put the mic down, make somebody take over. Premature end of events happens kana usikaziye inonzi crowd control. Kana uchitemba nemumwe munhu asiri iwewe. Ndo pazvinoitika zvinhu izvi. Vanhu vanoenda kumabhawa, mumwe anotoenda neintention yekuti unotsvaka fight, nekutotsvaka munhu wekudii nekutsvaka munhu wekuteerera. Mumwe anoenda achida kunonwa bhiya, mumwe anoenda achida kunotorera munhu bhebi rake. So nobody really knows what happened. Me, I'm talking on a general thing. This is a serious time at Rogara. Mamonya mangani amunoziva akazviuraya hobu. Mamonya mangani waunonzwa unzi apa paevent aenda kumba, ari kuenda kumba, he got involved in an accident, atofa. Who knows what transpired between the event and the car accident? Nobody. But knows who was better accident munafa. And it. Who knows about a cheating wife? Nokufa kwemonya chichakaitika pakati pavari two. Nobody. Tingita kungonzwa zvinhu ichi nemafunga. Sometimes we have to fight a spiritual war. And I mean, yeah man, a serious time, spiritual war man. Munhu kana achida kuti ada kukurwa nezvibhakera, nje watiza nadzoka hako nepolisi yako uya andirova uona kuti ndani usiku hwemunhu unofamba sei. You understand? Zvinoitika kunyika dzakawanda, especially my events edu
Zimbabweans aya. You know, aushaya one munhu anongoti anoti mamasuri wake kuti anenge ada kungokonzeresa zvitrai kuzviita kune mahip hop kana kune majama ekunoko unoswera wapfekerwa 1 kana 2 zvatopera pamberi pemapurisa ipapo zvatopera tozongoona munhu apa TV wanted saka vana vangu vanogara mumasabhabhu, you have the tools, you have the power, you have the money. Hamungasiwe kamuchi kati munhu anenge abva kure uku ouya uko kure azviite it's disappointing. Ini zvangu handienda kumabhawa because vanhu vazhinji vakandimaka because maybe ndakamboita zvimwe zvinhu kwavari. I have people who have disrespected me pa social media. Wapera tokumamisa masound man handisitaura vanhu vasiri vanosupporta music. No, a sound man taura kuti old dinosaur wapera mudhara tinokumamisa iwo. Uri kunyora pa Facebook ka ndakasangana newo ndakazokubvunza manje kuti chindimamisa pandosangana neni. You cannot do it because I never threatened you. Ndakotaura zviri kuitika social media, answered 1 or 2 questions kuti apa uyu hasi munhu weSilverstone, muridzi weSilverstone ndini. Tanga tatoenda kuzvibhakera kudhara in a short space of time. Ndauda kutomaniswa. Pane zvaanenge achitemba munhu because munhu anenge asingachitembi indozvitemba. Saka event organizers make sure you have police or a soldier at the gate. The same money you pay the promoter, the bouncer, the same money you pay the bouncers, you can pay a soldier, you can pay a policeman to be there standing doing nothing, just there standing with their uniform. It's the uniform that is respected. Kana muchinzi muri kuitwa zvisina nebasa rese zvekuita zvinodhaka zvisikadiwe, munhu haana kubhadharwa kunzi apinde mushow kuti asunge vanhu vari kutora zvinodhaka zvisikadiwe pamutemo. Abhadharwa kunzi amanage door. Saka those people, they come for one reason and one reason only. Mapurisa nemasoja. Or you can have some security companies. There's a lot of security companies in Zimbabwe. Safeguard, Fawcett, Chichi, Gadalet. We see them at events with dogs. Bring 3 dogs. Rumi Simon Nembuka. Chet. Takaenda. Because that dog is insured. Munhu akauraya imbwa yemupurisa. Watouraya mupurisa. Kana musikazikana imbwa yahudhu, yamunoti hudhu wewe. Imbozviedza kuuraya imbwa yahudhu, uone kuti hauende kujeri here. Wedzera. Saka these things have been talked about for years. It's been about maybe 10 years now. Vanhu vachitaura nyaya yeMamonya. But people vanenge vachingoti ndingada kuwanza. Akanozvida kablaska ekai.
Minox anonererwa because anogara kuCanada akamamiswa akanzwa bhata, not knowing kuti it will come to your doorstep next time. And iwe hauna platform yekuzvitaura, unongoramba uchingomamiswa chete. Indakarohwa hazvipere mushe, ngoziva izvozvo. Ana basa ndarohwa nani hazvipere mushe. Unofanira kubuda newini, ndokupera kwenyaya yedu. And remember kuti kurohwa kunobhadhara. Wakarohwa zvinobhadhara. Foni yangu yapwanyika, ndabirwa mari yangu, zvese izvozvo kumapurisa. Saka mirai, check at the promoters in Zimbabwe. Kune vane monopoly. They used to use that Mamonya yavo kuti vadisturb my events evamwe vanhu. This is a general talk. Kuno Canada zvaitwa izvi. Dance riri apo. Rimwe riri apo riri about 3 streets away from the other one. Mabadman aenda ubwo aenda sei ubwo anoshuta uko. Saka paita shooting pane music ichanakidza iri pamboita shooting haichanakidza. Saka vanhu vanobva from one venue ubwo aenda ubwo. This is like 1 o'clock a.m. Unobva from one venue uchitsvaga kumwe kuri kunakidza. Pane maboy scout panzi vanenge varipo panzi vachikuda kuti no ngatiende kwaNhingi. Apa kwaNhingi kwacho ndo vatumira vanhu. Uona vanhu vakutanga kukondema night club yayo, night club unosvika pakuvharwa. Varidzi vema night club, you're supposed to look at that kuti alright, there's a fracas yaitika. What kind of night clubs are around Panama? Where did these people kuti vakamboonekwa kupi? Vamwe vacho vanenge vatumwa nemunhu wenight club, imwe night club. Waiziya kungodisturba night club yenyu kuitira kuti pamunoita imwe event yenyu vanhu vanotya kuenda because kunenge kuchinzi kunorohwa vanhu. Wachinzwisisa? Saka ma night club owners should actually look and sit together and say, hey, this is a big problem. When we have like weekends, like Saturdays, Fridays, let's hire one police officer. Ungomira panzi. Koma hours akawanda. 5-6 hours akamira panzi. Mumpo $70, $100 yake US. You see, there will never be a fight in Zimbabwe. Why some police are kushandira nightclub, not the one who's patrolling the streets. That there will be an end to that. You don't need even mpurisa anembwa kana nepfuti. Mpurisa angori neuniform chera ndakangopfeka hete yake. Akangombata munhu kuti iwe ubva ipapo wakunetseyo anobva fast. So the nightclub owners in Zimbabwe, think about my advice I just gave you. You know, it's your nightclub, it has nothing to do with me. But think about it. My event organizers, police, msasiye mapolisa. Kana my big venues, 15-20 mapolisa should be there. Popaitoji, my security guard, I'm not my wood die. Nembra. Because my wood done for no parking. Kuti motka dzanu zaite se dzisavhurwa nevakomana, because not everybody anoenda kumafaro anoenda kunofara. Kune mbavha dzinoenda kunoba. You understand? Tu maprisa mukati mwana kakamira ukona ko mwana akamira pakona. Kamskana kakangochema dabira foni yangu G. Chen.
tidrive tonomukanda kukamba waiziya musaomere mari maevent organizers because Mamonya achaita kuti one manight club avharwe vanhu vachatadza kufara mumwe achakwara and the owner of that of the club now a loser like mari business, and these people are employing people to come and work at night. Monya rongoya zvaro rongo vhiringidza vanhu naiwa zvibude saka ingoziva izvozvo kuti Mamonya akawinzwa nethat promoter ndiakawinza Mamonya iyeye kuti avhiringidze mamwe mashows evangano especially kuzimdancehall. Ndingazvitaura. When I talk, I don't take back my talk. Serious thing. Ndaurambe. One love.